nhau yandoda kutaura mukati mevidhiyo ino inhau yakati itikei papera zvimwedzi kana kuti mumwe kana kuti miviri ndakasangana nayo kukwaidza nhau iyi. Ndasangana nayo kukwaidza nhau iyi inini pandakaiona it was an interesting story. Ndichibva ndaiteerera vidhiyo iyaiya ndaiteerera ndakahwa tsitsi zvinhu zvakaita sezvizvi zviri kuitika kunyika kwedu kweZimbabwe inga zvakaoma. Nekuti kune mukadzi uyu arasi kuti ari kumaNicarland kana ndisingareshi, asi paakabuda achitaura aitaura audio yestori yake zvakaitika. Mabatiro andakaita iye akataura kuti akati iye mudzimai uyu wakarererwa nhema namai guru. Mai guru vanova mukadzi wemukoma wemurume wake ndo mai guru ava. Ndobva vachirevera uyu mudzimai uyu kuti wakabatwa nechikomba. Saka zviri kuti vakaudza murume vakaudza hama dzese remai guru ava kuti uyu muroora mudoko uyu mai nina vari kuita kumbomba pashi. Of which murume wavo unenge asipo ndofunga wakaenda kupi kuJoni kana ndisingareshi madetails andanzwa iwayo. Achazondogodza ndechekuti mai vane vana 4. Vaine vana 4 kudai vakaenda kuhama yavo yekutanga vakanzi ibva pano, vakaenda kune imwe hama yavo novambuya zvakare vakanzi ibva pano nokuna namaini vakadzingwa, vakazinda kuna sabhuku vakanzi ndarogara kumagadheni. Mini kuti kumamisha kukuru kugara mai ava and izvozvi zvidati nyaya iyi yane nguva yaitika. Saka handizvozvi kuti pave nedevelopment here yakazoitika after nyaya iyi yabuda kana kuti pane munhu akasita follow up here. Handizi it was interesting kuti regai ndiitauro in case kune vamwe vanhuchi vanogona kunge vada kutsvaga nyaya iyi vogona kubatsira mai ava. Asi handazi hapana kuotika follow up yokuti ndione kuti zveshuwa mai ava vakazobatsirikana. Mai vaiva ndongoiswa kumagadheni. Kugadheni vedu vekumagadheni kunowanikwa zvinhu zvakasiyana-siyana. Kumagadheni nekuti kunenge kwakasosewa. Kwakasosewa kudai muya munhingirikiri mumajokoto muya mugona kubuda zvipuka, mugona kubuda nyoka, mugona kubuda zvinhu zvakawanda. Ndokwavaigara kumagadheni ikoko. Ino futi ino yava sizini yekuti kunenge kunaya. Mai ava pavanga vachibuda pavidhiyo vanga vachiratidza kuti vari kutovaka imba yemapango vachindonama nemavhu nemadhaka ayaya. Handifungi kuti semende vanayo, handifungi kuti zvitina vangakwanisa kuzviwana. Nekuti kana pachikafu vangadanzira kuti ini vana vangu ndikutovabikira ndofunga kana mujonjo chaiwo. Mujonjo ndomuriwo usina kana mafuta. Vovakwatisira, voswerera, vovatira muriwo iwoyo. Mai ava vari kumaNicarland. Handiti asi vachidero kudero paya ndokubva vana bamukuru vakuru ndofunga ava murume wamai guru vakurora nhema kuti ava mainini vari kuita kumbomba pashi. Ndokutera kumagadheni kuya vakati uri kugara nevana vedu kuno kumagadheni kuya tipe vana iwe usare uri ikoko wega. Muona manje panoitwa negligence isingatomboiti hatisotomwa abuse here kana kuti kudii. Nekuti ava vari kukwesa kuti alright iwe chitipa vana meaning kuti havachatodi mudzimai kuti agare pamba apa. Tisazoti iplanned thing here chiri kuitwa nemurume akaenda kuJoni oro vagara vasingachangomudi zvavo pamba apa kana kuti chichi kuitika handizivi. Oro murume uri kufunga kuita zvimwe zvinhu ipapo handizozivi. Asi mukadzi wakaramba nevana vake nekuti unoona kuti une vana 4 vachiri vadoko zvakare. Iye une 29 years. Mwana wako kutanga mutanzi ndakamita ndirechi tine 19 years. Ndobva hanzi iwe chite sei unofanira kubva kumagadheni uchitonotsvaga kumwe kokuti uroorwe. I don't understand kuti ihama dzinofunga like that why. Tombovaisawo musituation yekuti ivo ava ndo vari kundoudza mumwe mudzimai kuti ibva pano iwo pamusha pedu chipe vana 4 vaunawo ubve pano woenda kunoroorwa kumwe. Why isusu tikavatiwo ivo bamukuru ava votorwa mudzimai wavo wonzi imimi mubve pano inda munoroorwa kumwe vanohwa sei. Ndonawanza kuti zvimwe zvinhu vamwe pavanochita vakanzi pakaitwa reverse psychology handifungi kuti vanozvifarira zvavanenge vachiita mumwe munhu. Ndo maonero ndaita kune mudzimai iyeye. Asi kwezvo kuti vanhu vazhinji vaizama kuda kubatsira ndobva ndachirega ndiverenge title yakanyorwa nevekwaedza vanoda kuziva kunyatsokuona details vasati vasangana nenhau iyi iri kukwaedza zimpapers. Ndokwandaona itori vidhiyo yamai ava vachitaura vakasiya zvakare phone number dzavo. Saka vanhu vachida kunotarisa vidhiyo vanoenda kusuwa 1 September ndo pane vidhiyo iyi payakabuda. Zvikanzi mudzimai wekwamutare uyo ava kugara nevana vake vana vose vane makore ari pasi pe10 ekuberekwa mubindu riri pedyo nerwizi mushure mekunge adzingwa pamusha pake nehama dzemurume dzichimupomera kuita chifambi apo murume wake ari kuSouth Africa. Ndobva vaisa kuti mufananidzo namuchaneta chimuka ndokona kuti pomwe
Asi kuti mufananidzo mudzimai unonzi muchaneta kaunonzani asi kune avo vada kudzwa more details nevada kuzobatsirawo vanoenda ipapo yangondiita kakusirisa zvangu nyaya yacho kuti why would people do that izvozvi kuda ngatiti kana mvura ikasinikirikini iro river level yacho ikakwira kudai so kukaita mafloods vanokukuzhwa varimo kumagadheni kune unyoro futika vanoinda ndiso kana vachinzi havavakiri kumagadheni vanovakira kumusoroko muona manje zvikanzi namwe ndakwadziwa but I like the fact yekuti she stands for her kids no matter what. Family matters. Mai guru muri kufaraka kuti zvamakaita izvi ndo maresults. Mai vake vakaoma moyo ungadzinga mwana wako shuwa here dai tamutsvagira basa mudzimai uyu ndevamwewo avo zvikanzi nevamwe uye muonewo nyaya iyi ndarwadziwa hongu God bless you can you help this lady heartbroken. Vamwe vakati zvakare tinofanira kunzwa kwamuri muchange muchiwana mhinduro kubva kunesu kana taona tsamba yenyu ndevamwewo avo. Vamwe vakati let's help her no matter how little you have. That's the Zimbabwe I know. Zvikanzi tabatikana paati kusiya vana kurasa ndadzidza pane mwana wangu ndo pandiri nyangwe zviomesei. Toda kutaura chokwadi apa pakuda rubatsiro rwakasimba plus nyaya ngaisvitswe kune vanobatsira shuwa kana kuti kuna nanhingi names ataugwa ndo vanobatsira vanhu vacho niwo mabig names aya. Vimba raJehovha chirere mangwana chigokorerawo chengeta mwana wamai vana chipo chinobva kuna Mwari usavaendese vanonoshandiswa semadhongi. Chengeta vana vako Mwari vachapindira. Saka ndosazvikazi kuti nekuda ababa mukuru vakanga vachiti tipe vana nekuti ivo vatatu even pandaimbogara ikoko kumusoro kwacho kudzimba dzacho zvavakandidzinga vava vasingachengeti vana vacho saka vozoda kuvachengeta sei indisipo mai vacho muona manje kana kuti kungakora kuri kumombe ndo vanenge vachinzi ndai kana kuri kusuka ndo vanenge vachisuka kana kuri kuwacha ndo vanoita kana kuri kuenda kuminda ndo vanenge vachinzi sakurai kusvika mati eke nekuti vasi vana vavo in terms of kuti my relatives but in terms of kuti vachaita take care of them it's a lie nekuti kana vakadzinga mubereki kudaro zvakaoma. Zvikanzi batikana paati kusiya vana kurasha ndadzidzawo zvokwadi taurai zvenyu vana vanoitwa bhora rembabvu nevanhu chapa kuti vadzinge mai vacho chii kana kuti chavapa kuti vadzinge mai vacho chii kureva kuti vanotoda kutoita nhapwa kuvana ava. Why would they do that? Vanhu vakadaro vanogona kutokuuraira mwana. Yes, tinoda kutaura chokwadi apa pakuda zvokuti vanhu tibatsira zvikanzi celebrity is just a fame. It does not mean kuti they are rich. You can help as well. Ndivamwewo don't despair. Chokwadi kwaiwo batsirawo nepaunogona kutoriwo nemunhu anoda kutsvaga zvikanzi let's give tisingatarise nhingi kuti apawo here kana kuti kwete. Vamwe vakati it's unfortunate that a lot of women are being abused. We don't know what happened, but let's empower women so they can be breadwinners and not to think a man will take care of them. This will be the end result. I respect resilience of Manyika woman. Muri ngadzisiye kuparadza michato yehama. Zvino havanyari here kuti ropa ravo rishupike saizvozvi. Social fund akuchina here ibatsire naiye sabhuku wacho shame zvakaoma. What kind of decision is that yekuti ndanogara kumagarden ndevamwewo avo? Keep it up. Kuri kuwanikwa mwana madzimai kwavo vasipo kudzimba amai guru makati mai avo makawana nechikomba ndokunzwira itsitsi because izvi zviri kuitika pamuri munyoro zvichiitika kwamuri imimi handisi kune kuda kwei. My was God is not a woman. You seem to you was a subject to your husband because you were submissive. Not fair in life. We're all human beings. Like I said, and sometimes vakazobatsigwa here vakazobviswa magadheni here vakandovakirwa somewhere pekugara uye vana vacho vari kuenda kuchikoro kuti handisati ndaziva muona manje handisati ndaziva. Vamwe vakati where is the spirit of ubuntu guys? This is said I really need to help her and her kids. Vamwe ndokusa kuti budi ginimbi budi munhu wamwari jafa sipokelo uyai ndimika mhene dzeZimbabwe ndivamwewo. Zvikanzi taurai hako zvikanzi kwamwe zvikanzi kwamwe mukutaura vanenge vachibatsira vamwe vanhu vakawanda zvikanzi havana yekupa asi show off ndivamwewo avo. Maybe maconditions haabvumi ndivamwewo avo. Haureve nhema not zvavanoita ngavabetsere. Vamwe vakati hatiri kureva nhema
ko ini mene muri kutisirei? Vakuru vemachechi ndipo pamunofanira kuoneka mari dziya dzamataidhi kubatsira vanotambura. I can relate hama dzinozviita creating manyebo kuda kungoparadza munhu chete. Complex family dynamics. Takwadziwa sure sometimes yetinoti nhamo haisi nhamo. We need to be thankful to God if you have shelter and able to feed your family. Our head is more important here. Chero chidiki hacho, chero vane dzimba dzavari kuvaka dzinoda kuti vambochengeterwa ngavape vanhu vapekugara. A man must live with the wife. Ndivamwe avo. Vamwe ndo kuti amai guru ndo vatode kutosonya chi nabamunini. Kwava kudzinge chi mainini. Kuti vasare vaite barika remukoma nemunin'ina. Kotoriziva zvetimu irori rana mai guru vekaindi idzodzi kuchengeta vana vako zvako iwe Mwari asi benzi. Kudzingwa kumurume have been bad, but kuzodzingwa kwa mai vake na kwa mbuya. It sounds as if there is a problem to me. Namwanzi iye kuti mambe mudzimai ndiye problem. Ndio vamwe asi vanhu vamutuka. Zvikanzi kuita chikomba aifunga. I think ndofunga vanhu pamwe maybe mu society mind kuda uya kadzoka uyo mudzimai uyu kozonzi iyo matambira munhu iye wakaita gumbomba zvine kuda kwei sikaminzi kuti muri kumusupport sakuda vakati atidi kumutambira nekuda kweizvozvo mafungire angu. Vamwe vakati inga zvakaoma nhaye I know the Maganzo family ending ngwarati 2 pa G block apo musadaro guys inga muri vanhu vekuziva 1 ndivamwe avo. Yo ndanga ndisina kunyatsa kunzwa ari kuti maikuru akati andiona nechikomba ini ndisizi kuonekwa haba. More like she's refuting the claim ya maiguru. Maiguru kama knows everyone's address. Ndivamwe avo. Zvino kuti kana uchitambura hapana anokuda zvachose saka kudzingwa kwavari kuitwa kutosemwa kwese ikoko. Vamwe vakati ndasanganawo nazvo hama dzonyepera kukuda gudhuma ramba nevana vako iwewe. Zvikanzi nevamwe taurai henyu kuti vanhu vanoda sei vanenge vachikusema neuwandu hwevana vavo vanobva vachivazesesa mutoro. Ndio chokwadi family inoda uchiwana taura zvako ndiye. I am to talk nechine experience ndiye vamwe. Saka iyi yange yakazara kudai asi vanhu vanoda kuti vagwadzikana vakati ko my guru why did you do that? Uyezve mhuri nekuda kwemhuri yemudzimai isinawo zvakare kumira naye. Maybe they don't even know kuti ari kusafa sei kusvika pakurega hama yavo ichindogara kumagarden vachindovaka imba nezvitanda hatingati nemapango nezvitanda vachigara ikoko. Izvo zvandisazinozoti imba dzacho vakapedza kuvaka here kana kuti mvura ikanaya vachazvifambisa sei handizivi. Uye kuti ndizoti vakasazokwana rubatsiro asi handaziva zvakare. Saka ndangoti ndizvitaure pano kuna vada kunyatsa kuona more details nekuzoda kubani kubatsira vanogona kuita sei kuinda kukwaedza ndo kune story yacho iyoyo nevideo iripo. This is not an article, it's a video iripo vachitaura mai vavo ndatoita kune page yacho. Saka ndozvananga nangu yanozvo muvideo ino ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.